dzinonzi mhepo dzinosimuka manzwa mhepo dziri kuende kana dzikada kusimukira dzinokusimukira nepamwe pekuti newo unoembarasika handiti pazvino zvakuda kufaya zvako ka mhepo dzinogona kungosimuka ukatoshewa kuti koindei pane kuseka namuse rugare right inzwai pane kavidhio kandoda kuti muzvionere mega kari kanotevera handiti so uchiteerera kana ukasati wasubscribe pathis channel subscribe pana chekumira, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified handiti so pane kavidhio kemusikana ari kuproposiwawo keproposal iri kuitwa nemuchinda achiproposwa musikana wake zvazoitwa nemusikana wachona hapana akanzwisisa ipapo pamwe imi munogona kuzvinzwisisa kuti kondeipi ngataura namacomments kuti munofungei nekavidhio kanoteera from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Kangonzwa mwana kuti ndini uncle pirinyi batai mumuinze padare tichibata much love